Right, inzwaika guys, ndabva ndaita dhuma dhuma muKadoma. Ayo, ndoda kuti muzive ka, kunoka hakusi kuHarare, muKadoma. Dhuma dhuma naFranco Slomo, uchiri kumuziva? Ha, munotomuziva, ndo vachona ari kurira. Zviri sei? Hapana kuita sei. Ha, bhobho. Mamuri paJosi? Ndakarova mashows mamwe paJosi ipapo. Ndarova Cape Town, ndati Durban, ndandazorova kuJohannesburg. Alright. Ndambopinda pinda mukati, ndadzoka. Alright, so apa muri kutirongereya? Kunoku ndine vhidhiyo yandikuwa. Alright, muri kuro Chamu. Alright, muri kurova vhidhiyo? Ndakafeature pasong yake, saka ndo vhidhiyo yatikuromo. Alright, inonzi chii song yachona? Vanhu vada kuona uchirova yako ye. Haipo chamo. Serious? Alright. Ah, so ndofunga muri kuziva vari kurira, handiti? Ah, muchirova here masloma? Hakuna kumuona zvezve zvezve, zvakatobarwa zvirimo, saka zvinongogara zvirimo, hauna kwazvinoenda. Ndezvekuti munhu anofa anazvo. Anofana nazvo, zve zviri mumongo izvo zvazvipera. Uyo ndesovanzi Chamson. Chamson. Alright, so Muno muKadoma. Ya, bobo. Ndiane song atiita vhidhiyo. Alright. Saka chimbova chimbosamplirai kuti haufaka. Todakanzwa ka. Todakanzwa kuti haufa haufa. Ndakatomirirwa izvezvi, soka vari kupopota vemamena. Oh, vari kutopopota yaitizoita zvoita. Saka kungoti tikati dhadha, tinondadzokera chibarani. Alright, so inowanikwa sei vhidhiyo rachona kana razobuda? Ndiye muridzi wayo. Rinowanikwa sei paYouTube? Chaikanda paYouTube. Alright, channel inonzi chii? Mongoti Chamu Sounds Power. Chamu Sounds Power. Right, so guys, hande tinosubscribe pachannel yakanzi chii? Chamu Sounds Power, handiti? Tinosapota, muone mukomana achiita tweko ake, handiti? Tulika makambo. Kidibu. Serebu ipapo. So muri kuona kuti ndinofambira nyaya dzachona ka, ndinotodzifambira kuKadoma ikoko kwaari kushutira vhidhiyo rachona. Yaichokwadi. So nhasi tiri kwaodhisa, but tichitotulika makambo, tichipedzisa vhidhiyo racho, asati rapera. Alright, inguva idzodzo maybe tiwezomboendawo mabackground. Ti 1 o'clock. 1 o'clock. Alright, tikakwanisa tichaenda tonodi tonoona kuti zvi zvine zvichiitika ipapo, tobva tamboita mabehind the scenes. Maybe ndingatongokwanisa kudzidziswawo slomo. Kuti ta ipapo, because ini slogan yekuti ta, nangoti kuti ta ipapo ka, matopedza. Zvine zvatoita. Alright, so from Uncle Saint nevakomana vemangoma, chiti chi much love. Titi kufara kwatanga.